Hello? Hello? Oh, my nini. Murisei. Masara zvakanaka here? Sorry, we traveled. Andinokutaurira here nezuro paya. Ndakafunza kuti ndakakutaurira ini. We traveled. Mungonditarisira kana malaitsi acho ari on ndokumbira mudzime if you can. Mati? Todzoka rini? Mati, handisi uchanzwa network inenge yakunetsa. Mati? Oh, okay. Handisi uchanzwa network yakunetsa. Ndandotaura maini namanda. Andibvunza kuti hadzi makaenda sei musina kutiudza. Muri kudzoka rini? It's not necessary to tell everyone about your plans or your traveling and stuff, is it? Saka ndowakata ndizve. Ndangonyepa kuti network problem. Munozviona sei? Is it always necessary to tell people kuti wakuenda kupi? And is it also good kungoti showei wongonyepa kuti ndakakudzai? Zviri right here. Munozviona sei?